Saka umba, hakusisina munhu kuumba, munondiudzira homereji wofisa. Tisisiri tese napipi. Mjoro yanyisa baba, usatambe iwe. Haa, ukaona, zvikaramba zvichiitika semaitikira zvirige takai. Haa, pane zvasvika December, rimwe timu zhinji ringe risina vakadzi boys. Ah, boys, iyi pandemiki chaiyo. Ko vakadzi vamhonyatsotifungire ku this time. Levhu rekujola rakadai soka, harisi revanhu vanotya Mwari iri. Haa, ininika, ndofunga pane ka meeting kaitwa zviri secret nevakadzi vemuZimbabwe. Kekuda kuwachisa varume nekutika, every day pari kuita one man down. Pa man down ipapoka, itai mudhumeni zvakare. Babaka, ini hangu nwasa kuti pa time chakura na kurunga ika. Haa, kune kuchisina chino chinonzi marriage ichi. Boza ati majena ka ero go isane speed isiri iyo. Gaika kamwana gaika kukurika pa video kachikiswa na John. Ndobva kabanga vachiri neofisi vachona. Takutomba auta mushamwari hanzi hei tsama kubva na 2 kana 4 tinge takutodanana. Gaya, zviriko here zvakadaro guys. Wangu. Inonzi ultimate amuka, kwete otom. Taura shona tokunzwa. Roger confirm, one man down. I repeat, one man down, 0 kumukomana, 20 ukabengebenge. Mukona chimutungamiri. Vanhu vave havako vaivai. Mukutovhimwa semhembwe nevakadzi. Zoti gore neri ndaona zvemujolo mazviregera izvi. Because haakudhara kwewe. Gaya maistisi. Zviriko here zvazvia vangu zvavanoita zviya. Apa murume anoshanda basa riri bhoo waibata. Ava ivavo bhizi kunonomborwa bodha nekamupanda kana topusha ko zvingoro gaya. Chinhuwanika chichatiuraya muZimbabwe muno mutakavarerwaka. Chinhu chinonzi mujura guys. Tadii tete kanachi kana ka meeting kedu maibata. Tongosevana zvezvi. Tora hedu nemasunuka kana madhatsi zvedu. Roger confirm, Roger confirm. Two men down, I repeat, two men down, zvababa stesi zvaendwa. Mukona kuti chisinie. Munhu wese ngangoita anenge achiita. Masina aya hafanana nemutungamiri. Mamwe mamoko bhoo zvekuti zvakutongoenderana nekuti unenge wakaona munhu wako kupi. Hautori musikana kwamatute, utazoro tachaita musini bhoo. Waizii? Muti wemusango haungautoreka kuita muchero wepamba. Maghetto yuti anongouya nematombo achikushumura. Ukuona chii? Levhu rakudhaiwa naro zvibhorani rikairi. Pape kutoti mukadzi akabuda kuenda kudomboka, wobva watobatira hana yako mumaoko. Zvinogona kutongodzoka zvaendwa ikokoko. Wakaona here zvaitaurwa namaitiresi? Hanzi takangoita katuche. Kana iri mudzimuka boys, ngatisadaro su. Kana takatadza sevarume vemuzimuka, togona hedu kubika doro tese tongoungana kana mutaundi umu. Tonwa topira vadzimu vakadzi vobva vatiregerera zvavo. Because izvi hazviko izvi, hapana kwatinenge tichimboenda. Kukabengi bengi kaika kaitoganza zvi. Iye unganisikana naDion. Iye Dion aingotekenyedza. Iye Dion what? Gaizika, kune chinhu zvakadero here varume? Ininika chinhuwanika chanda kutongotyira ifuture yematriples angu kana kurunga kuti zvinenge zvakamira sei kumberi uko. Mukona kuti chimutungamiri. Zvingoinei ngatiche maprojects enguruve kana kuchengeta huku. Because izvi zvemujolo hazviko izvi. Aya mahwani aya. Batika, maybe pane patiri kutadza sevanhurume. Ndinoona kuti papoka, ndopari kuzopusha vanhu ava kuti vaite zvemujolo. Ngatitarisei nyaya iyi nemasides ese, tisafevhere one side. Nekuti nyaya yeseka, itori ne two masides. Wangu. Hausi waakurasa nyaya here iwewe. Ina handitombonzwananaka nemunhu anosiya nyaya yatiri kutaura. Wobva wanhongana hako netunyaya twako tisirikana kutomboenderana nezvatei tichitaura. Ndoipi iyoyo manje senior? Musade kujustifya zvinhu boys. Chovaga chete full stop. Manje ndinika. Munhu akatongondiitira madhiri wayo kazvi. Ndenda naye kuna mudhari wacho nevanondipa mari yangu. Bhosi handiri zvokujarirwa full stop. Inini munhu akatondiitira iyoyo. Ndikasangana naye after 1 year ndotonyatsomudza kuti baby zvakapera kare kare. Handei zvedu kufood world. Nyaya yenyu kwairi kuenda handisi kukufarira mutungamiri. Saka masvika kufood world mobva maita sei? Tasvika kandobva ndanyatsoti munhu tora grosi mbiri rese raunoda waiziya. Tamuraini tasvika hedu patiri ndobva ndanyatsoti bhebhi chaisaka ndimbonotora hangu supa kumasherufu edoroko. Kungodya kona chete ndobva ndatorowa kandi geti mutungamiri once takaenda. Ugona kuti wangu kekutakaka mulength mako abva kabva ndobaudara chinhu chine musoro. Aiwa short rip up. Boys pinde mumastreet vakadzi vazviita futi. Any shoot,